Muri yeZimbabwe tichiri kuno kuGokwe uko kwatiri kutevera nyaya yaMary uyo ari kunetswa nezvikwambo zviri kuita kuti atadze kudya nekumuromo zvatakaona mudare raMambo Chireya. Asi ndoda kuti kuudzei kuti pavhidhiyo yamakuona iye zvinezvi tave namadzibaba namadzimai Miriam takawana pavhidhiyo yekutanga vachihaka mhepo iyaya ichitaura uyezve ichidongodza zvainoda. Asi zvinezvi taakuchipinda munguva yekuti madzimai Miriam vachibuditsa mhepo iyi pave nema-improvements pamwana wedu Mary inova yatingati good news kumhuri yeZimbabwe. Asi zvekare redzai tikuudzei kuti tichiri panyaya iyoyo, nyaya iyaya takaudzwa naMambo Chireya kuti murume uya ukutora mombe 5 pamwe chete nemari inoita $750 nembudzi nedhoo nemachira nezvimwe zvakawanda zvaakatora kumhuri akauya kudare vhiki yapfuura iyoyi akanzi achadzoka zvakare achadzoka zvakare musi weSunday kuzoti vapedzise nyaya yekuti adzose nezvinhu zvaakatora nekuti haana basa raakaita. Saka mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kuti itaiwo due diligence kana muchishanda nen'anga, uyezve hatitarisiri kuti n'anga dzirambe dzichitora vanhu pfuma yavo nekuda kwokuti vanhu vanenge vasingazivi. Uyezve tinokurudzira kuti kana muchishanda nen'anga kana vanga vamaprofita ngavatange vapedza basa, kungava kuchenesa musha, kungava kuita sei. Vakakuchajai mari yatinoti consultation fee zviri nani, asi imimi musabvume kutorerwa pfuma yenyu kana munhu asati apedza kuita basa, nekuti mukadaro munozoshaya kwamunozonotora pfuma iyaya, nekuti havasi vanhu vese vanozowana rombo rakanaka rekuti vanoisa nyaya kuna mambo kana kuisa nyaya kana kuzoti vazoitirwa GoFundMe kana kuti todii. Asi mhuri yeZimbabwe vari kundiona, mungava muri kundiona paWhatsApp kana kuti kupi, mekai sure kuti kana muchinge masangana neuyo arikuda kukubatsirai pamusha penyu ngaazopiwa pfuma yake kana achinge apedza basa. Mave nemari dzautsi, mabata mari dzautsi kuti aya ingawaniwo ndozvamunoitawo kuti kana muchienda kwana chiremba munotanga mapiwa mari dzautsi muzodzichiendai munotenga mushonga. Imimi chimbomirai kutanga mabhadhara vanhu mari yakawanda, ngavabhadharwe mari inonzi consultation fee yedare yekutanga ingange iri $50, haiwanzokura hayo $50 $100 haizonyanya kukurwadzai. Asi mekai sure kuti hamutorerwi pfuma yenyu musati vanhu vasati vaita basa. Ngatipindei munyaya iyi tizvinzwire zvizere mwanasikana achibatsirwa. Ndataura zvakare nababa vemusikana Mary vachiti vari kuona a huge improvement pamusoro penyaya iyi, kuti mwana ari kuratidza kuti ane improvement, akudya kutaura ndokwaasati. Saka vachiri kumboshanda naye kuti vaone kuti nyaya idzi dzingagadziswe sei. Asi dzaindiregedze kukupedzerai nguva, pindai mudare ramadzimai vanga vachibatsira mwanasikana. Anga kufamba nemwana kuti tsvaga rubatsiro muvanhu hatina kuzombomira kubva ipapo. Saka taenda mumaprofita iyo pachake manje. Ore apa mwana ari kunzwei aiita sei? Apa mwana aingochema nemudumbu nemusoro, akazomupedzisira atomboita dzungu. Okay. Tikatombota kuda kuita zvipusha here kana kuti chii. Tikafamba naye matafamba mumanyanyisa vaprofita vari kutichaja mari. Ore pamuri kuita zvese kuchipatara makamboende? Hongu takatanga kuenda pachipatara panozipo kwamazuva zvido. Akanzi chii? Akatariswa vakati hatisi kuona malaria pamwana. Saka hatisi malaria haana. Tikati tinotoita sei mwana ari kuchema, anobva tadzokera zve tikagara 1 week tikaenda naye paChireya Mission pahospital. Vakamutora ropa futi vakati haana malaria hatiioni. Ndopatakazoti isu mwana uyu akutonya kugwara, endei kwaane mbudziya. Alright, regai timboya kuna mama. Chii chiri kuitika mama? Time yaanotanga kuti aita tsvina iri mumaoko nemumukanwa, anotaura here? Pane zvinoitika here kana muzungu here kana mangoona? Mazuva ekutanga aimbotaura. Saka aitaura achiti tadhota
kana kuti taweta. Saka ike zvino manje kuti kana akuda kuita manje anoita kamwe ka serious kokuti nyange kana kumusumudza musoro nyange kudi anoita kumwe kuneta kuti imwe serious isingamboiti. Tsvina yacho nayo bva yaotona kuti atoitigwa tsvina. Imwe nguva inenge iri muromo, imwe nguva mumavoko. Chero painenge yangoda kuita. Haina time pazuva ndo anogona kuita katatu. Hey. Sofa nhasi aita kangani? Nhasi angoita ka1 time yatauya mubhazi haana kuita. Time yamama akagara pareception. Time yatata takagara ndo paaita. Paitikwa. Alright. Saka paari kuitirwa mati anongoita serious. Anotoita serious yayo kutoti munoti mwana uyu nhasi akutomboedzi. Serious yekuita sekurukutika. Kurukutika mbiri wake otoitigwa tsvina yacho. Right. Ndaona munofamba nebhaketi nematauro. Saka kwese kwamunoenda munofamba nazvo. Ndotofamba nebhaketi kuitira kuti kana akanga aitigwa tsvina mumaoko ndomugezesa kana mumuromo ndotogezesa. Nechitova nechigumbeza chekowadzira. Kuti kana zvangoitika mowaridza momugezesa. Alright. Saka paari kuitirwa tsvina iyi. Mubhurugwa muchimutarisa pane pasina chinhu. Bhurugwa rinenge rakatooma ipapo atoitigwa bhurugwa ndiro raanga kungopfeka. Haritorina renge rakangooma risina kana chimwe chinhu. Chero waiti inogona kutongoitigwa pasaidi pake apa. Iye anenge akatooma ari kuno. Motongerekana matongoona zvaita ipapa. Alright. Mati mwana haji. Sei anorarama nei? Mararamira ake madhezi ekutanga taita tichimbomumanikidza takatanga takaita wiki tichimupa nemumhini. Tobva tazorega. Tobva tazoita zvechipaipi chacho chirehwa nababa wake. Tobva tazomboita rimwe zuva ratakambomuta kumbomufosa kuti timupe. Ndobva atofenda. Nobva taona kuti isi zvega. Kufenda nekudya. Kusatoda kuti atomanikidzwa chikafu chacho. Ndobva tangorega kubva ipapo kusvikira namanje. Hatisi kumupa chikafu kungoti iye akaona chikafu manje. Anotochida chose kuunganidza chouyapa. Otora zambia kana chaanenge anacho chovhariwa. Kana chavhariwa ipapo kana kutora kana kuisa mukati mebhurugwa rakemo. Motomowana chingwa chacho nachisipo kana chikafu chacho napanenge pasina. Mire. Anotora chikafu oisa mukati mebhurugwa remwana ndiye. Ndiye yeye. Anochitora ega. Ochisa mukati mebhurugwa. Ochisa mukati mebhurugwa rake ranenge akapfeka. Kana akasachisa pasi nogona kuchiunganidza paari ipapo ovhara. Pamunozovhura imoona kuti zviya zvatodyiwa. Pane pasina chinhu. Hapana chatinoona. Isu chatine tichitoona hapana. Alright. Mune makatarisa kontena. Unoisa mupambira apa kana kuvhara. Hazvidliwi makata unotovhara. Nehembe dzake dzakapfeka. Kana mukatomunyima haatonyarara anotochema zvokutosvikira makuti watsinga dzemusoro dzichitosumudza kudai so. Achitochema ndikuda chikafu. Zvokutoshama zviya zvokutoona kuti zvemweya wetsvina chaiwo chaiwo. Kana mamupa onyarara. Otoroisa bhurugwa. Oisa bhurugwa kana kuvhara nehembe yake. Kana ongotora chinhu ongovhara. Kana avhara mozoona hamuna chinhu. Zvose nemvura kana dhiringi kana chii zvese. Zvongovharwa zvatopera. Zviriko here? Zviriko zvachitaitika panapa ipo mvura yatachipa. It's unfortunate wakomana chingwa. Vazviona wanga kumanyira kuenda kumba. Muchingwa kana munacho lofu kumupapa akangoriswa mubadzi nguva diki mona pasina lofu. Kana drink chayo. Ora apa munenge mangomupa ipapo. Iye ndio unotochema kutora. Tochema. Akangona chikafu chinenge ko mukamupa sina kuchemera chikafu. Hazvitomboiti. Isitoti hatidi kumupa nokuti tokaura netsvina. Kana tiri kumba unoti ndibikirei rice nemazai. Mukamubikira anototaura. Unenge achingochema achitendeka. Wachitendeka. Achitendeka. Maningiri aya majigisi aya. Majigisi. Anodliwa. Chibage muguri chose sawa muguri chete. Amenorega itinzoti kana tingawana chingwa ku reception. Inowana nechingwa vangoti pachingwa tinoti.
Saka munomupa mumaoko. Anotora maoko ake. Obva avhara. Ovhara. And then kana avhara muzongona pasina chinhu. Chadliwa. Zviriko here? Zviripo man. Zviri kuitika pamwana wangu live. Ende zvinhu zvakatanga last year. Zvatanga mwedzi wapera. Zvamanje manje. Izvo zvetsvina izvi. Zvetsvina izvi. Hazvisi zvakudhara. Nezvokudya izvezvi zvese izvi. Alright, mati mimi pane mhepo inotaura kare munhu wacho anenge achiti chi? Anenge achiti tadhota tamudhotera. Icho chinenge chichi tadhota tatodai vemweya vanoti chikwambo. Ndozvinotaura vemweya. Vanoti chikwambo chiri pamwana. Chinopota chichiita mwana mukadzi. Unotoitwa mukadzi. Anoitwa mukadzi. No. Muri kuti anoitwa mukadzi sei? Muri kuti chi? Munotomwana zvidai. Izvo zvanga itozviita tirapo. Rakatomuka rakatsuka blood. Kana kuwana paine mbeu yemunhurume papendi rake. Mama chunga icho chitaito. Tione zvamunotenga zvaka. Saka pa 2 months idzi kwese kwamafamba hapana akwanisa kutanga chibatsira. Hatisati taona nokuti vanouya vakangoona ati ndinozvigona ndozvigona but kana akazongoona aitirwa tsvina manje kuti mwana uya aita tsvina iye aripo haachadzoki. Honguka ndiyo hurukuro yakaitwa naTete Tilda paStar FM vachitaura matambudziko anga achisangana nemwanasikana ane makore 10 uyo anobva kuGokwe aine vabereki vake vamanga muchiona ipapa. Kana unga usati wazviona tazvidzorera kuti uziye kuri kuenda nyaya tisatangire pakati. Update yatiinayo ndeyekuti toda kuona kuti pavakauya kuna Tete Tilda nepatave nhasi uno nepatakazoiburisa isusu madzimai Nolin vatanga kurapa pano paSly Media TV vakurapa mwanasikana uyu uye zvaapapi pari zvinezvi. Ngatipindei panyaya iyi tichitanga nekuvaona vachidyisa mwana akambenge achiramba kudya achiita nharo achitoita kutobatirana. Saka toda kuti muone kuti ndezvipi zvashanduka tobva taita hurukuro nevabereki vake tichizopedzisira zvekare namadzimai Nolin vachitaurira kuti tsvimbo yavainayo iyo iri tsvimbo ine mucherechedzo wenyoka zvinorevei. Ngatipindei munyaya yedu yeupdate yemhuri yekuGokwe. Mhuri yeZimbabwe tiri panapa tine mhuri yekuGokwe inova mhuri yakatanga kubuda paTete Tilda vachitaura kuti mwana haasi kukwanisa kudya. Ndiye mwana watinaye panapa nhasi ana madzimai sekuti kwamuri kuita kuti madzimai madzimai Nolin ndo vakabata dare iri kubva parakabuda paTilda. Saka izvezvi toda kuti tione kuti mwana akauya kwaTilda asingagone kudya sekutaura kwaita vabereki vake. Iye zvinezvi tiratidze mhuri yeZimbabwe kuti kapu iyi anokwanisa kuidya here, bota raari kupuhwa riri bota rezviyo anokwanisa kunga achiridya here. Saka tichakumbira kuti pavanenge vachiita izvi vanenge vachitaura asi chikuru chiri papa ndechekuti tingoona kuti mwana ari kudya here. Itai henyu zvamunoita. Ya, Mary, ndauti unwe porridge. Shama. Nedza porridge. Tiri kuona mwana ari kufidwa namadzimai. Murukumba akanga achikwanisa kudya here? Anga asingakwanisi kudya. Kana kutoshama muromo chaiko anga asingadi atoruma mazino.
saka pandiri kuona ari kutoshamira hake chikafu ari kutogamuchirawo chikafu ari kudya. uye pamaiedza kumudyisa aiita nharo nemizviya anga asingatobatsiki zvokuti anenge achitoda vanhu vatatu kana kuti vanhu vanotomubatsirana kana kumugezesa chaiko ndiri 1 ndasingamugezesi ndiri 1 tatogezesa tiri 2 nababa kana kuti tiri 3 kuti tikwanise kumugezesa anga asingadi. Saka ike zvino ndiri kuona kuti nyange ndiri 1 ndikwanisa kumugezesa nditomugezesa ndiri 1 kurara masikati akurara masikati anga asingamborariwo masikati usiku hwachona anga achirara zvake asi but nguva zhinji ngandisingadorari kana zvakatomusvikira anga asingatorariwo naiye zvokuvata kwake zvaa zviri zvekujuma zveapo neapo. Saka ike zvino manheru anorara masikati anorara poriji ndiri kuona kutogamuchira ari kudya zviya zvanga achiti goutsvina maoko zviya zviya iye zvino hapari zvinhu handisi kuzviona autokwanisawo kutoitawo wetiwo kutoitawo tsvinawo nokupainofanirawo akuita. Then pakumedza chikafu zvakamira sei musati masangana namadzimai Nolini? Kumedza chikafu anga asingamedzi chero nyange kune vazhinji vanga vachimubatsira vose vanga vachitokundikiranirana ipapo pakuti vakwanise kuti vamupe munamato unofanira kuti upinde mudumbu anga asingamedzi kana kumupa mushonga unozofanirwa kuti upinde mudumbu anga asingamedzi. Saka vanga vachingokwanisa ngomupa mvura dzekugeza kana mushonga yekufungaidzira zvokuti zvipinde mudumbu zvanga zvisingapindi. Tichitarisa pamazuva amange muri panapa imbotaurai tingati yamungati shanduko hombe yamaona kubva pamakasangana namadzimai Nolini? Shanduko hombe yandaona apa pamwana ndeyekuti mwana zvokuitigwa tsvina zviya hachaitigwi uye kurara akukwanisawo kurara kumugezesa akugezeseka hachanetsi kubvuma kushama muromo akukwanisa kushama muromo ega kwete zvokumufositera iye oga kutoshama muromo achitozviya zvokudligwa chikafu zviya zviya haachadligwi chikafu kana kuchemera chikafu zvaaita achiunganidza achidi achidike zvino hachazviiti. Tine nyaya yaishamisa yataiona ichiitika pamwana wekuti aiita kunge ari kuita bonde ari ega akagara pamakombo penyu. Izvozvo zvichiri kuzvamira sei? Zvakamira izvozvo handichatozviona zvakamira nokuti izvozvo zvaingototi nyange chero nguva imwe nguva aitogona kutoti masikati ese toti zvino manje mwanayo anorarama sei musana wachona unosimba sei zvitonyatsotaura kuti takutombochimbirira zvedu mukadzi wedu iye zvino hakuna kanda handinamboona zvakadaro hakuna zvichiri kuitika zvinhu zvakaita saizvozvo. Muri Zimbabwe vamwe vari kuti madhirama hakuna zvakadai zvikuru sei pane pakatanga kushandirwa mwana namadzimai Nolini. Imi munoti kudii? Ini kubva zvakatanga kushandirwa namadzimai ndaona kuti pane shanduko hombe yekuti ndiri kutoona kutoti mwana wangu achatofamba akatoendawo kuchikoro zvinoita vamwe. Ndiri kutoona kutoti mushure memazuva mashoma shoma achatozotaura kuti ndawo kuda kudya ndega. Ndo zvandiri kuona pamwana anga asingabvumi kushama anga asingadii ndaona zvakawanda zvashanduka pamwana. Asi chatisati takwanisa kunge tichiona paari paprocess yekuti ange achinzi apora mwana zvisati zvaakuoneka zvisina shanduko ndezvekuti kukwanisa kubudisa manzwi ake asati akwanisa kubudisa manzwi nokudya ega nokukwanisa kugara asati nokufamba. Asi patasvika yazvinezvi regai timbonzo vapei maiki imbopai baba maiki iri papo izvo ipekisiro
ipapo pamatanga kubata iro baba taura makabata pane zvataurwa namai ndezvipi zvamuda kutsimira muchidimbu tichibva kwatakabva zvikuru sei tichitangira pamakasangana namadzimai Noreen? ini ndinopa kutenda hangu kumhuri yeZimbabwe nevose vaindibatsira pamwana uyu. Ndinopa kutenda zvikuru kubatsira kwavaita kusvika zvenhasi ndiri pano pana madzimai Noreen. Ndinovapa kutenda ndichiti Mwari ngaavaite kuvawedzera mazuva makuru kurarama vachibatsira zvemhuri yeZimbabwe yakanyanyisa, nokuti takasvika panapa nemandi. Saka tasvika nemandi mwana vakatanga kumushandira, saka kushandirwa kwemwana kwakabva kwaratidza shanduko ipapo. Kubva pangoshandirwa namadzimai handina kuona kuitwa murume futi, handina kuona kuitwa kuti achaitwa mukadzi zvaiitwa kana kuti kugamuchira chikafu. Ndakatanga chiona ipapo mwana achipuwa chikafu achishama muromo, achipuwa mvura achishama muromo. Zviri zvinhu zvanga zvisingaitiki kuti zviitike paari, nokuti yaive hondo kuti ashame muromo, yaive hondo zvikuru. Saka taive nehondo yekumamirwa mumuromo kwemwana kana mumaoko kana pasaidi pake. Izvo zvese zvakabva zvangoganuka the very day tibva taona zvekuti kudya kwechikafu kwaaitirwa paya hatina kuzvibva tazviona. Kubva patakangosvika pano vachibva vamunyengeterera vachimushandira ndopakanga kuganuka zvinhu zvese zvakaita saizvozvo. Minana yataiona takaona yangoganuka. Nanhasi tiri kutarisira kuti pamwe zvichaita nepamwe hatisati tazviona. Tava ne3 days nofunga tiri pano, hatina nhasi ndiri chi4, hatina chatati taona kubva pamusi wemandi pane zvanga zvese zvanga zvichiitika paari. Imimi maenda kune vaprofita nen'anga, musiyano uri pamaprofita makaona tisingataure mazita naamai Noreen kubva pavakatanga kushandira mwana wenyu ndezvekuti takafamba mun'anga dzakanyanyisa nevaprofita vakanyanyisa, asi musiyano wandaona ndokuti mashandiro avaita ndokuti ivo pachavo vanohaka mhepo iya yotaura kwayakabva, votaura zvino munhu iyeyo wakatorerwa mushonga, iwoyo wakaroya munhu, ivo votaura naye mhepo iyoyo kusvika iye vasvika pakuregerera kuti ndini ndasunungura ndabva, ndini ndakazviita izvi. Zvakatangira apa nepapa nepapa achirondedzera mhiko dzavo sezvadzakauya dzichirondwa zvichiitwa. Saka tikazoguma pakudai handina kubhadharwa, hazvina kuzodai, saka ini ndazodai. Takatenderana 20 years kuti vadzose mushonga wangu, havana kuudzosa. Saka izvi zvanga zviri zvinhu zvanga zvichi pakutaurirwa kwazvo zviri zvinepo ichitotaura yakahakiwa. Saka unodei zvakazopiwa mukadzi kusvika zvadai zvandazvisizvo zvandakataurirana navo. Saka havana kukwanisa kuzodzosa kusvika vati zvidai. Saka ini nhasi ndava kudzokera ndini muridzi wezvinhu, ndabvisa zvinhu zvangu. Apa tiri kuona madzimai Noreen vari kudyisa mwana. Izvi vari kuzviita nhasi paTV chete kana kuti kubva ndiani ari kupota achifidha mwana? Ndivo kubva musi watatanga kusvika mandi vakabva vatomhanya kumugamuchira nemvura neporiji yerukwese. Nanhasi ndivo vari kufidha, isi hatina chatofidha mwana, ivo ndo vari kushanda nemwana. Kwamaimbofamba uko mwana aibatika here nemamwe maprofita nen'anga? Mwana waitoita zvokuti tibate mwana takatowanda turi vanhu vanokwana kuita 4-6, achiita simba guru kwazvo asingabatiki. Asi kunoku tinotova nechishamisa chokuona kuti vanotomupa vari 1 zvavo apa mwana achiita saizvozvo. Saka chinotovo chishamisa kwatiri.
pane vaimbozviita here zvokuti vanogona kungomugadzika pamakumbo vari vega kana kumubata? Hakuna akambozviita. Hakuna akambozviita kumugadzika vari wani, kumubata ari wani sezvizvi hakuna. Vamwe vaitotya kumubata? Vaitotya nokuti waive nesimba guru kwazvo, kutobidirika zvokuti kana musina kusimba hamungamukwanisi kumupa. Akazviita here kubva paakatanga kutambirwa achigadzikwa pamakumbo namadzimai Nolin? Akazviita here zvekuita mutsimba kana zvekuramba kuti abata? Pakutanga tichitanga kusvika akada kutanga kuzviita hongu, asi akabatwa namurume wamadzimai vakabva vamubatirana, ivo vari kwete isusu, ivo vari vaviri vakabva vangomubata vakati iwe toda kukupa chikafu kuti udye, nobva vamupa vari vaviri, mai nababa. Isu tatisina kumbomubata kusvikira nanhasi akugoneka kubatwa nemunhu mumwe chete, kutanga kuswera zuro kutanga vakuba vari wani asina kubatwa. Tauya panapa kapu iyi jai rakazara, iye zvine zvitiri kuona kuti achiri kupedzisa zvake. Imi munoti kudii panyaya yekuti akukwanisa kunge achitopedzawo chikafu chichipinda nemumuromo? Ndinongova nemufaro, ndochinhu chandinacho, mufaro badzi, kutenda Mwari. Ndinoti ndinoona kubata kwaMwari, nokuti kubva tichisvika panapa kushandirwa kwemwana uyu handina kumboona vachishandisa gwenzi romushonga, handina kumboriona, asi kungotaura nokurayira, nokutaura nemhepo iyoyo, vachitaura zvainoda, vachitaurirana nayo kusvika zvese zvaita vachirayira badzi. Gwenzi romushonga kana mudzi chaiwo handisati ndauona. Ndinongoona mvura yavo, ndinongoona minamato yavo chete, kana dombo chairo handisati ndariona. Dzorirai maiki kuna amai. Batai nemaoko amai. Amai, pamakanga muri kwatiri takaona muchitora chingwa muchimupa achibva azoisa mubhurugwa, tikazoona kwakubuda chishoma shoma. Mwana achiri kuzviita here zvekutora kuchemera chikafu achinongedzera otora oisa mubhurugwa? Padhuze nepamuromo ike zvino haachazviiti, haachambotochemeri chikafu, haachaisi kana mburugwa, ezvino haachaita. Chero akatokonai muchidya sadza anenge akatongotarisa zvake. Alright, ndichandataura namadzimai, shuviro yenyimi saamai nepatasvika nezveupenyu hwemwana mune ramangwana rake, Mwari vamupfuudza pagungwa dzvuku. Inini ndandine shuviro yokuti Mwari zvavamupfuudzawo pagungwa dzvuku iri, ndandine shuviro yokuti mwana wangu aendererewo mberi nekuti aende kuchikoro. Saka dambudziko rinenge richizongoitikawo zvokumusha mangu kuziva kuti kune kwakamira sei. Nguva zhinji mwana wangu anenge achidzingwa nenyaya dzeschool fees dzechikoro, mabhuku anenge achidiwa, sakuti chikoro masecho. Saka kumusha kwose zvinenge zvakatooma kuti tiwane zvinhu zvakaita saizvozvo. Chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe ndechekuti takanangana neupenyu hwemwana, hatisi kunyanyotaura zita rake nekuti hatidi kuti vanhu vagozopedzisira vakuti mwana uya vakangonzwa zita iro, isu hatisi kuritaura, kana senemenya hatisi kuritaura, iyezvezvo mwana akutopedza. Chikumbiro chenyu mashangu dzechikoro, mayunifomu, masecho ekuti mwana aisewo mabhuku ake achienda kuchikoro, sipo dzokumuwachirawo neshuga dzokupotaawo nemapolisi zvaakufarira chikafu kudai. Aiwa, tinotenda.
nyaya yekuti aidzidza pachikoro paakanga achidzidza iye zvinezvi muri kuno kuHarare iyi munogara muri kuGogwe mukutarisira here kuti anotambirika pachikoro chaanga achidzidza kuti adzokere ipapo adzokere ipapo pachikoro anokwanisa zvake kudzokera but inini nechemumwoyo mangu nokufunga kwangu ndaifunga kuti ndanchida kumboti ndimbomuchinja pachikoro ndimbomutsvagira pamwe pokuti ambodzidza ndokufunga kwangu nokuti ondiye ndakasangana nayo namanje so ndikada kunyatsonanzirira magwariro akaita mwana wangu anondishungurudza zvokuti ndikushuya kuti ndingaita sei zvangu pedzisa kungoyo watopedza pamvura zvakaindisira nguva kuna madzimai muchipedzisa kufidha mwana pane mashoko here amungada kungotitaurirawo isusu sevatariri vepaSly Media TV marenge neurongwa huripo paminamato yamuri kubatira mwana? Mashoko andinongosiya kuvabereki kana kuva vanhu venyika yeZimbabwe ndeyekuti basa iri tinongoriita sekutumwa kwatikaita ngezvomweya mutsvene tinamata kungotsvuku kunyere dzinomwe. Ndofunga basa iri ndakaritanga ndichiri kutoenda kuchikoro ndiri grade 5. Saka basa rinongokura nekuenzaniswa. Saka chandinongoti kukura kwebasa nekuenzaniswa ndichitaurirawo mhuri yeZimbabwe nevese vari kunamata vachiziva Mwari kuti ngavaenzanise basa raMwari, kurienzanisa kunge uchiziva zvinodiwa nababa nezvisingadiwe nababa. Chaunoti chidiki kuna baba chihombe. Chaunoti icho ndochihombe ndochavanoti chidiki. Saka tinoti iro basa iri kune vari kuteerawo nzira yababa ngavanamata vachikumbira kuna baba nekuti ndinongotara ndichiti Mwari vanokomborera nekuti ivo ndo vane masimba ekutisika. Mhepo dzinofamba murima pamusoro penyika dzinotambudza kuti mugone kunamata, asi kana dzatambudza kana iwe wakatumwawo nezwi une kubatsira kwaunako, ita kubatsira kwako zvinodiwa nababa nekuti wakazviisa kuna baba wakawasheredza vanouya sekuita kwandiri kuita. Andinenge ndisiri nyama, ndinenge nditori izwi, ndinongoudzwa zvekuita ndobva ndaita. Ndakaita izvozvo ndichiramba ndichita basa irori remweya ndakangoudzwa chete kuti ini ndakangoudzwa chete kuti chinodiwa ndechekuti utedzere nzira yemweya. Ndakaudzwa kunzi basa iri rambai muchinamata zvinodiwa nababa muchaona basa ramuchatakura kumberi. Ndichizviona zvitaurwa ndaitozviona zvinhu zvemangamanga. Kune vaitonamata ndichitera mashure vanova ndo vabereki vakandichengeta ndaitovashora zvisingaite. But ndakazongozvinzwa kuti zviri kuitika pandiri ndizvozvo ndinipotedzera kusvika pandiri nhasi. Saka ndinotiwo kumhuri yeZimbabwe kune vese ani nani anoita zvekunamata ngaazonamata Mwari chaiye, akumbire kuna Mwari nokuti chaanochema kuna Mwari anopiwa. Kana vakatumwa nengirozi ngavakumbire kuna Mwari nemazvo sezviri kudiwa kuti vagone kutungamirira nekubatsira vanotambudzika. Nekuti kune vamwe so vari kutoti hatisi kuzvinzwisisa vakawandisa, asi ndinongoti kumhuri yeZimbabwe kusazvinzwisisa, asi kana uri panzira yaMwari, kana uri panzira yemweya, kana wakadedzwa naGabhureni wakadaira kuti ameni, unotoziva kuti iri izwi riri kufamba. Nekuti hakuna minana yakamutsa munhu achidzoka kumakuwa. Kune vanotopupura vachiti tatumwa nezwi, asi mweya wekutaura kuti mwana akaparara kare. Asi inini achisvika ndakataura kuti uyu mupenyu uyu toda kumusunungura. Ndosaka ndakaita basa rangu naizvozvo ndichiri kuriita. Ende ndinoimba kuti ndichipiwa basa irori naMwari chiriita nekuita kwandiri kuita ndinoti mwana waye achafamba achitoendawo kuchikoro. Mvura kapu iyi manje inonetsa, panenge pachida kapu yeplastic iyi inonetsa. Ndida iso zvaiitika here zvamwai? Izvi zvanga zvisingaitiki.
taona mwari plus inini ndoda kumbotendawo hangu pane zvandakaitirwawo nemanana vana overseer vakasvika kumba vakauya nemota yavo vakatitumirawo mari yekuti tiuyewo kuno dei vasirivo vakanditumirawo vakatitumira mari dei tisina kukwanisa kusvikawo kuno nokuti mari yebhasi tanga tisina saka ndinopa kutenda nepo hedu tisina kuzosvikapo ndinoti iyo yanga iri secret yaMwari. Mwari anga achiziva zvaanga achizvitira nokuti isu tibva kumusha takabva kumusha tichiri kunanga ikoko saka takangozoti tasvika muhara muMwari ndomatakangozozvawo matotiponerawo ndikati indikatombotya ndikati ini handisi kunyatsa kunzwisisa togona kuti tikuenda kunorapisa mwana tikanosangana nezvino zvisirizvo. Baba vakati aiwa zvavari kutaura kuti vabva nekwatete Tilda ngatimbosvika ikoko timbonoona kuti kwakamira sei. Ndo mawira takazoita saka indinopa kutenda chaizvo kuti neruoko rwemunhu wese overseer murodzi ndinovatenda chaizvo kuti nevose vakaisa uruko rwavo vakadhonetawo mari. Ndinopa kutenda kwakanyanya nokuti vakabatsira isuwo tikazouyawo zveshuwo zvataishuvirawo ndo zviri kudiniwo zviri kuitikawo pamwana. Ndichinyanya kutendawo futi naguti vangu nasisi vangu ndo vakatipawo nzira dzakati saidzo dzitafamba nemwana tatambura. Vakati dzimwe zano ratingakwanisa kuita ndiripe regai tise nyaya iyi kuzotibvisi pamwe vangakwanisa kutibatsira kutitsvakira vanhu vakwanisa kubatsira mwana kwatete Tilda kuStar FM nekuti isusu tatatopererwa tagumirwa kufamba nemwana tanga tisati taziva kuti manje totangira papi togumira kupi mwana uyu. Vazhinji vanga vasati vachada kuswedera pakuzonaye nezvanga zvichiitika vanga vakusima mwana. Saka izvi ndinopa kutenda chaizvo namadzimai vari kubatsira mwana. Handina zvangu chandinacho ndiri kutambura but mumwoyo mangu ndino mufaro wakanyanyisa kuti nerudo rwavainarwo kufamba kwandaita vanhu vese vabatsira mwana vashoma vanopa murwere wake chikafu kana kugezesa. Saka izvi ndinozvitowo kuna Mwari kuti Mwari dai aramba achivawedzera makore namazuva nerudo rwavari kuita. Handina zvangu chandinacho asi kuti ndinoti Mwari pabasa ravari kuita aramba achiwedzera. Mwari avakomborere nekusingaperi. Tenda Mwari. Misodzi yemufaro iri kubva kuna amai vemwana izvo zviri kudzokera kuna madzimai vakabata mwana apedza kudya. Uyewo mhuri yeZimbabwe kana mukatarisa munoona kuti chiso chemwana chavandudzika taakuona glory pamberi pake kupenya. Rega ndidzokere nekutaura namadzimai. Amadzimai maakutaura kuti kune vamwe vasingatendi zvamunoita. Pane mubvunzo tisati taenda pane mumwe mubvunzo wokupedzisira ndokuti tsvimbo yenyu vanhu vari kuibvunza kuti tsvimbo yenyu tiri kuona iine mucherechedzo wenyoka munogona kuibata here pane vamwe vasati vaiona makabata henyu mwana? Ndinokwanisa kuibata. Tinotenda vanhu vada kuinzwisisa kuti tsvimbo yenyu ine chirevo chipi uye nemufananidzo wenyoka uri pairo nokuti vanhu vazhinji vakaona nyoka vanongofunga uroi vanongofunga zvinhu zvakashata nekuti nyoka ndiyo yemugadheni reEden yakafurira Adamu saka vanhu vanoiasosieta nezvinhu zveuroi asi muri kuti munonamata kunguo tsvuku zviri kurevei vanhu vanoda kuziva. Ichokwadi patsvimbo iyi ndikatsanangura ndichiti ndichinoita basa rimwe anditori netsvimbo dzinokwana kuita 5 kuzoisa yebva dzaita 6 asi tsvimbo dzacho dzinenge dzakasiyana siyana asi ndiyo yakava yekupedzisira ingatakure basa rese. Tinotaura imwe tsvimbo iyi pamashure peiyi panotori neimwe pamashure peiyo panotori neimwe ndichizopiwa iyi ndapiwa iyi ndopandikazopiwa iyi kupiwa kwandikaita ndirimo mukuita basa remweya ndaitoudzwa kunzi basa ramuri kuita kune tsvimbo inonzi tsvimbo inenge yakatakura nyoka iri tsvimbo yaMozisi. Kana tichitsanangura kumasoro tinoti
pane vhesi inoimba kuti chinyoka nyoka Mozisi, chinyoka nyoka Mozisi, nyoka nyoka Mozisi, tsvimbo yematare. Chinyoka nyoka Mozisi, chinyoka nyoka Mozisi, chinyoka nyoka Mozisi, tsvimbo yematare. Ndiyo tsvimbo inenge ichitaura kunzi tsvimbo yematare. Saka tsvimbo iyi ndakaita mwaka ndichitoitsanangurirwa, asi ndakaudzwa kuti ndinokwira makomo matatu, gomo rainzi Dandarecha, Ngomakurira nekumanhise. Saka gomo randakatanga kukwira, ndakatanga kukwira gomo rinonzi Ngomakurira. Ndichipinda mukati megomo iroro ndine pandikaenda kunogara. Handina kukwira ndichirara, asi ndakangokwira ndichisvika kunoswera ikoko. Asi ndasvika kunogara mukati megomo iroro, ndakatoingwa nemapurisa anga anichengetedza gomo iroro. Vakanditi madzimai pamagara panapa, ndoda kuti muende apo. Ndo pamunofana kunosangana nevamwe varipo ipapai. Ndichisumuka ndichisvika ipapo, ndichisvika kunopfugama kuti ndinamate, ndakasangana nemumwe murume aitaura kuti abva kuMondorongezi. Ndichinonamata akataura akati, amai ndaona paita tsvimbo, asi tsvimbo yanga ichiratidza tsvimbo yanga ine nyoka. Ndaona tsvimbo ichisanangura kuti munofana kuitakura, muite basa sekutumwa kwamakaita, musina kana kutya, musunungure vana, musunungure vese vane matambudziko, musunungure zvikwambo zvichanetsa mukati menyika inoi. Ari kundiudza ndozvaandituma, but ini ndine 3 days ndiri muno, ndabva kuseni ndichioneka, asi nguva yanga ndichioneka ndakachinzwa izwi richindiudza kuti hausati wakuenda nekuti wandikakutuma usati waonana naye. Shuwa vachitaura nauyo, ndakati ishe kutaura kwamaita ndakunzwa, asi mimi kana mapiwa tsvimbo iyi ndaona chipo chemakomborero, asi endai munogadzirisa mudzinza. Ndakaramba ndakanyarara, zvakanzi ndaona maramba makanyara kuratidza kuti muri kutya kudzinza kwenyu. Ndakati chokwadi chinoitika ndechekuti ndakaenda ndichinida kuita zvakati mudzinza havazvinzwisise, vanenge vachitoti ameno zvandinazvo. Zvakanzi aiwa zvino andituma anditi mukunge yauya tsvimbo mukati maoko enyu wese vachaombera vachidzoka pamuri vachinzwa zvamunotaura. Ndakati ndinotenda ishe kana muri ndimi mandituma sekudaro. Achibva ati ndine bako randoda kuenda nemi. Shuwa takadzika takaenda kubako, takatozenda tatosowe, takasvika mubako muye, takapinda. Tapinda mubako muye takabva tatsanangurwa nemweya futi kuti madzimai vanofana kunopinda muninga. Ninga takada kunopinda mugomo reNgomakurira, takabva tasvika kune matare kwakazara. Ndobva ndanzi aiwa mweya wati amuchapinda ndinga inoi, munofana kupinda ninga yekuDandarecha. Shuwa takanamata, ndakaburuka mugomo mona 6 o'clock, ndakaenda kumba. Ndaenda kumba ndakanoverenga masvondo 3. Ndichienda kumasowe ndakaudzwa kunzi tsvimbo ndo iri kudiwa, nekuti ini ndisati ndaibata tsvimbo iyi ndaiti kana ndakanamatira munhu nemaoko yangu kana achirwara anopora. Kana ndakaona munhu kuti uyu ari kurwara asi nguva yaMwari ndo yafanira, handigoni kutsanangura kuti achararama iye achifana kuparara. Ndinototsanangura ndichiti endai munogara pasi kumba, nekuti nguva yaMwari yaita sei yakwana. Ndaita sekudaro. Ndobva ndanodzokera kunokwira mukati megomo reDandarecha. MuDandarecha ndakaenda ndakakwiramo, asi ndisati ndaenda ndakarara ndakarota hope ndichinzi ndine murume wandichandosangana naye ainzi Miriam. Shuwa ndakaenda mugomo reDandarecha ndakasangana naye murume ane 15 years achigara mugomo iroro. Ndakaudza mwana wangu mukomana kuti hope ndarota murume akadai wandasangana naye, asi ndiye murume andiperekedza muninga. Shuwa takaenda tiripo 14, takasvika mugomo riye takakwira, takasvika kunosangana nemurume tichangosvika. Akati takuonai mauya, asi nyaya ndaona ndiye kuti muda kupinda muninga. Ndakati chokwadi. Zvakanzi handei. Takaenda tese hana zvaakataura. Takasvika ikoko, takasvika panonzi pakamera. Akati pfugamai vanhu munamati. Vanhu vakapfugama kanamata, ini handa kupfugama. Takabva ipapo takakwira, takasvika kuninga. Tasvika kuninga takapinda kutosvika munopinda mubako. Ndipo munotanga kupinda muzena muninga. Takagara shuwa mubako imomo, takaimba mavhesi, akanamata. Apedza kunamata, akataura akati, amai vane basa rakakura, asi ndine tsvimbo yandaona yenyoka yainge ichitotendera maoko mavo. Saka ngatipindei muninga. Iye ndiye ari pamberi, madzibaba vangu andogara navo panamba 2, panamba 3 pane mwana wangu wokutanga. Ndevamwe varume ini ndandiri panamba 4, kumashure kwangu akune vamwe. Apinda murume anga akasimba zvokudarika madzibaba vangu, asi akanopinda muninga. Madzibaba vangu vakuda kunopinda, vakatadza kumupinda muninga imomo. Vachibva vabuda. Mwana wangu akada kunopinda, akaita miri unenge wangu unowu. Takatoenzana kana kupfupika, akada kupinda, akatadza kumupinda akabandikirwa nedombo, akatobuda akazara ropa pahembe yake asi ukwaranga asina. Dombo iri ndo musiwo wacho. Ndo musiwo wacho. Unenge waka umusuwo weninga unenge wakadai so
asi kana ukanzi wakasimba sei apa unokwana, kana ukanzi wakaonda sei futi unogona kutadza kupakwana uchifanira ngochipakwana. Saka mwana wangu yakangopinda abva angodzvadigirwa, adzvadigirwa akatora nguva. Ndofunga baba vakatanga kupinda muninga madzibaba vandi kuti Miriam vakabva vati madzimai namatai. Nguva yandikada kunamata ndakabva ndarira nemweya. Nguva yo mwana wangu akabva songa akanorapurirwako, achirapurirwako ini ndakabva ndapinda ndiri pamweya, ninga yakabva yatovharika zvekuti vangu vari mashume vangu wakatosvika kutopinda muninga mupi imomo. Takapinda muninga imomo takanamata, tapedza kunamata akanditi kana pana zvamuri kuda munotorai chinja. Ndikabuda nacho imomo muninga imomo ivhu chete, asi nguva yekubuda muninga takatobuda tichifamba nekuti ninga yakabva yavhurika zvekuti wanga tasiya kumashure taitovaona. Yavhurika ninga yedu tichibuda, tichingobuda yakabva yavhara. Ndobva ndandodzokera pabako paye, tadzokera tagara pabako kwakauya njiva aihangaiwa, ndiyo yakauya yakasvika yobva yanomhara, yobva yatanga kutenderera patiri, yakatenderera patiri ichipinda mukirawa yanga iri mubako imomo ichitendera patiri kusvika tapedza zvataita ipapo. Madzibaba vakataura vakati makomborerwa mafamba makayera, amai ava nebasa. Vachiudza madzibaba angu kuti izochengetai amai ava zvakanaka, musawatadzise basa nekuti ndaona basa rekutoenzanisa kana ana madzimambo kana kuenzanisa nyika ino ndokusanangura kwavakaita. Vakati mukaona njiva iyi vamwe vanotoya muno vanotosangana nenyoka, vanhu vanotosangana nezvinochisa, asi masangana nenjiva hangaiwa iyi yakatandara nemi matakura makomborero. Shuwa takabva tadzika mugomo imomo bva tatoenda. Ndakazopedzisani kuenda kunonzi kumanhize. Kumanhize ndakasvika gomo remanhize rinobhadhara, asi ini ndichisvika ndichiona mambo, ndakanzi namambo ndanzwa kuti muri kuda kupinda mugomo. Ndakati chokwadi, zvakanzi gomo rinobhadharwa, asi inini ndichikuona ndaudzwa kunzi imi hamufaniri kubhadhara, endai munokwira gomo. So takabva tapinda mugomo muyabva watotipa munhu anotembera huni kumanhizi, akungoendwa uchisvika uchinzi huni unotema, uku hakutemwa munotopiwa munhu anotoenda kokusiyai pamunoda kuenda obva asiya kutemerai huni. Asi atitemera huni, mambo vai vakatara muromo wekuti tichisumuka tine dare ratinaro rekuti kunoku kune vanhu vari kusvikirwa nemudzimu woumambo varipo 10. Saka isu takabika hwawa, kwatikabika hwawa mugomo imomo mamuri kuenda ikoko kwakuzi kusvika kunonzi kumanjusu, kune madziva emanjusu. Saka tikutaura tichiti ndimi wangu mumwe wamwe atoda kuti tizoshedza padare ripi iro. Ndakagara mugomo remanhizi iko mazuva anokwana kuita 6 days. Zuva rechi6 ndakashedzwa, ndakanzi chiuyai. Shuwa takaenda ikoko, tasvika ikoko kwakabva kwatanga kutsanangurwa nhau yeumambo, maprofita, n'anga dzanga dziripo, asi vanhu vakatsanangura. Ndakanyarara, ndakazongosumuka ndakati rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Izwi mweya mutsvene anditsanangurira chete kuti chavaitsanangura chaachiri chaidiwa nedare iro. Dare raida kuti panzi mambo, paidiwa mambo nokuti vaida umambo wanga wakawanda vachiti ivo vari kusvikirwa neumambo, asi ivo vemunzvimbo vaiziva kuti umambo huri apa. Saka ndo nhau yaisumwa yatsanangura nemaprofita kuti ndaona umambo hwakaenda apa, ndaona umambo hwakaenda apa. Asi pandikasumuka ndichiti rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, izwi mweya mutsvene anditsanangurira achiti baba vamapfekedza gauni havasi, bisai gauni muise avo babao. Ndakatovashedza nezita ravo ndakati ndo vandaudzwa kuti ndo mambo. Pakabharidzwa mupururu, vanhu vakasumuka vakatanga kupembera nekufara. Ndo pakasumuka murume anova ndiye anoveza tsvimbo idzi, akaiburisa mubhegi akataura kuti tsvimbo iyi ndine mwedzi 3 ndaiveza. Ndakaverenga mwedzi yandinoiveza, ndinoiveza futi kwemwedzi 3 kuti inzi yapera. Saka ndikutaura kuti ine 6 months ndaiveza, asi ndakaudzwa kunzi tsvimbo iyi ine muridzi waene anofanira kunge achipiwa ari munhu wechikadzi. Saka tsvimbo iyi ndo tsvimbo yenyu yandanzi ndikupei. Ndakati rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, ichokwadi. Tsvimbo iyi ndo yandikaudzwa kuti pamuchapedza kunokwira gomo rechitatu yokumanhize kune munhu achakupai tsvimbo iyoyo. Madzibaba vakapfugama vakanamata nayo tsvimbo iyi, vakanditambidza, ndakaitambira. Ndo pandikatoburuka gomo iroro, ndakuburuka hangu musiwo takatorara takamuka kuseni. Pavainamata, sorry ndakubata muromo, pavainamata baba pane mashoko here amunorangarira vakupai tsvimbo vachinamata? Mashoko amakabata akabuda mumuromo mavo ndeyekuti vainamata vachiti baba ndime mamutuma ndamuona zvishuwa nekuti ndime makataura tsvimbo iyi ndisati ndavaona. Zvino tsvimbo iyi chitungamirai vagone kufamba nayo vaite basa sekutuma vamukavaita. Musavape kuneta, musavape kutya nekuti imi ndimi makatuma gandanga samari mwezuro, makatuma Mozisi kuti asunungure nyika.
saka chitungamirai mufambe naye mwana mudiki. Asi basa ramwamutakudza ibasa hombe, but ndinoti mukuru nekuti imi ndimuri maari. Ndokunamata kwandoziva wakaita. Wapedza uchibva wanoeresa tsvimbo yebwa nditambidza. Vakandititambirai nemaoko mairi. Ndibva ndaitambira. Tinotenda. Tichazodzoka rimwe zuva tichitaura nhoroondo yemabasa aitwa netsvimbo iyi kusvika tasvika pamwana wamakabata pamaoko. Aiwa, tinotenda. Tisati taenda chatiunza pano uye chatakaunganira inyaya yekuti isusu veSly Media TV takakutorai kuchamba nenyaya yemwana uyu iye achibvawo kuGokwe. Musina kumbonzwa nyaya yepaTilda. Ndazokuratidzai nhasi kuti ndo nyaya yakaita kuti tikutsvagei muchitanga kuteerera Tilda kekutanga. Ndanga kuti ndingopa jekesa ipapapa nekuti vanhu vari kuti muri kurangana kuita izvi ari mapipi chipasina uchokwadi. Ndangoti ndizvitaure izvozvo, asi chatiri kuda ndechekuti tidzokere pamwana. Takatarisana nenyaya yekupora kwake. Pane pakataurwa pavhidhiyo yekwaTilda amai nababa vachitaura kuti akaenda kuchikoro akatanga kunzwa musoro uye ainzwa makumbo. Pavakazouya pano vakataura zvekare vachinetsana nemhepo vachiti wakabvisa mwana wangu womhandara. Iyo zvikanziwo takazviita. Ipapo mungade kupa jekesa here panyaya yekuti mweya uyu waibvumira kuti takaubvisa umhandara, kana kuti imi munoona here mwana uyu akamira sei panyaya iyoyi? Maonero andoita ndizvozvo sekuti ara kwaita mhepo, nekuti mhepo yakataura sekudaro nekuti ndio mashandiro yaita. Asi mhepo kufamba kwayena yanga ine munhu aikontrora mhepo. Saka munhu uye akatoshandisa mwana pachokwadi achimushandisa akamutarisa. Apedza kudaro munhu anga ane mushonga nekuti mushonga wake anga akaudzwa kunzi unofana kunorana nemwana mudiki. Ndokuita kwakaitika ikoko. Aita sekudaro iye akamira semhepo, asi zvinhu zvake ndo zvakashandisa mwana, asi iye nhengo yake ichishanda pamwana yeye nekuti kana nanhasi mashandiro avaiita ndo zvavaishanda vachiita kusvika tazomusunungura mwana uyu, nekuti inini ndichimuona ndingapupurawo ndichiti pandikamuona nemaziso enyama ndakatya, asi ndakapinda mumweya, mweya wakanditsanangurira kuti aiwa uyu unofana kumurapa, nekuti ndo tsvimbo yandikakupa kuti ugone kurapa vana, nekuti tsvimbo yandichipiwa ndakanzi endai munorapa vana vaduku, vakuru vanonetsa kurapa. Ndo zvandikaudzwa. Tiri ipapo zviri kureva papatsano rezvekare, zviri kureva kuti munhu uyu anga akagara pamhepo kana kuti pane mumwe munhu akabata mwana uyu chibaro. Ini ndiri kuedza kutsanangura kuti iye ndiye munhu mumwe chete ane basa rese iroro, kuti iye anotoenda kuita kwaakaita kwokuita songa anoshandisa mwana iri mhepo, ende shuwa imhepo yakabvisa mwana umhandara. Asi kana taakutaura isusu izwi rokumasiwe kana kuti takutaura pakunamata kana pamweya, tinoti chidhoma achibvise mwana umhandara chinoshandisa chete, but kureva kuti iye ndiye akatoshanda nenyama yake. Ashanda nenyama yake akabva anosiya mhiko dzake bvadzatanga kungoshandisa mwana wekumita mukadzi kusvika ndizomubata inini nditore dare rachona ndiise pasaidhi, iye asara ari mwana chete ndikwanise kumubatsira, nekuti zvanga zvakaoma vanhu vaMwari kutaura chete, asi ndinogamuchira kuti ndinotukwa ndinoshorwa, nekuti ndichinamata ndakanzwa ichinzi tukwa ushorwe ndokukura kwaro pasi. Asi ndinoziva kuti kune vanotenda, kune vasingatende, kune vasingazvinzwisise. Asi ndinoti inini asingatende nekusanzwisisa haana kunzwa kurova kwezwi raMwari. Haazive Mwari kuti iye kuti ambofema azoshora munhu akatumwa naMwari ari kumbofemeswa neichi chinomba kuti afeme asi awane simba rekushora munhu anenge akatumwa naMwari. Saka ndinoti naizvozvo aiwa Mwari vakangovimbisa vakati unotukwa unoshorwa. Kana Jesu paakafamba pamusoro penyika ino akatopandukira nevaidya nawo mupureti imwe chete. Tichipesa hurukuro yedu, imimiwo panyama makazokwanisa here kutarisa nhengo dzemwana kusvika kusikaroti? Ndakatomutarisa. Makaona chokwadi mwana ndakatomutora, ndakavati amai vacho torai mwana ndakuti tiende kunomugeza, ndine munamato wandoda kumugezesa. Shuwa takamutora takaenda kunomugeza kuBathing. Ndakamutarisa nekuti inini ndotasa panyama asi nguva zhinji ndofamba ndiri pamweya. Saka kufamba ndiri pamweya basa randinoita harisi irori chete, ndinotosuka zvibereko, ndinotodzotsera chibereko paposition kana chakanzvenga. Ndabatsira vanhu vakawandisa vari kutoenda kuzvipatara vachinzi vane mafibroids ari mudumbu, ndinakatovabatsira. Vamwe vacho vatori matestimony ekuti kana akauya anosvika achipupura, semumwe afona achiti madzimai zvamukandiitira ndine mota yandoda kukutengerai.
akatouya asingagone kana kudhiraivha aneta kuenda kumadhokta abva audzwa nembi yake kuti aiwa kwawaenda uko usaende zvako uya ndikuratidze kune vamwe madzimai akandibatsira shuwa akabva auya kumba akaita seunge ndinda ndamuroya anga atori nedambudziko ranga muchibereko ndakatochisukwa ende chibereko ndakachisuka ndinotokuratidza tsvina yacho saka ndinotoziva kuti uyu musikana uyu hasi asi ini chiratidza mai vacho buri remwana ranga rakatovhurika zvokuratidza kuti iburi risisiri remhandara ratora amai vanenge vakatombopinda mupakunguva yakakura ndivava mai vacho vari apa vanozvipupura nokuti ndakatovabvunza kuti muri kuonawo sei pamwana vakati ndikuona sekudaro shuwa kuti kwamuri kuti ende ndikuzviona shuwa ndizvozvo mwana uyu anga achishandiswa zvakanyanyisa ndakati andanzwatsise asi maitoratidza kuti mukuratidza kuti mune blood riri kutoita sei riri kubuda. Rikaiti isiyo ipapo tichaenderera mberi nenyaya iyi tigone kuona kuti tingabatsirike sei panyaya iyo ijekeswe kana nana chiremba vechirungu. Tichipedzisa hurukuro yedu kumhuri yeZimbabwe vane matambudziko ndevapi vamakasununguka kuti mubatsire muchidimba? Kumhuri yeZimbabwe vane matambudziko ndakasununguka kubatsira vese nekuti ini pandakatumwa panyika handina kunzi uyu uchamubatsira uyu usarega kumubatsira. Ndinotobatsira neanondituka wokuti akasvika pandiri ndakamuona nekuti ndakangokutarisa chete so ndinotoona kuti une mazwi wangu uchitaura asi ndinokubatsira. But chipo chandinacho ndechekuti ndakakubatsira kana ndisati ndakubatsira ndinotokuudza kuti iwewe wakambotaura zvakati nezvakati nezvakati asi dambudziko rako rawauya naro pano ndichakubatsira nyangwe chete wakataura sekudaro hazvina basa nekuti ndakangoudzwa kuti panyika ndichatukwa ndichashorwa ndiri kufamba munyika ine minzwa nemafesi anobaya asi handifaniri kubayiwa ndirimo. Muhurukuro yedu yatichachazoita pamberi mumwe musi kwete nhasi toda kuti muzotsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti kuhaka kuita sei. Tinotenda maita ei tinotenda. Aiwa mavanzwa madzimai Noline inyaya iri kufadza ichiine kusuwisa mukati zvekare kuti munhu angabate mwana mudiki akadai chibharo zvinhu zviri kuenderera especially kunyaya yen'anga dzinopa vanhu mishonga yekuti zvavanoda kuita zvemabhizimusi nokuromba kwavo kusanganisire kubata vana chibharo. Polisi inofana kuita zvainofana kunge ichiita kuti vanhu vakadai vavharirwe mutorongo vasawanikwe musociety nekuti hazvitenderwa hazvina kunaka kushandisa vana pamishonga yako especially kushandisa mwana wevamwe vanhu. Iwewe vako vana unavo kunyange vako vana vese havana kodzero yekuti munhu ange achidai so. Tiri kupfuurira mberi nenyaya tichadzoka tichikupai update kuti tazoita sei nenyaya iyoyi yekuti mwana anotariswa kuti ichokwadi here kuti akabatwa chibharo. Uyewo toda kukurudzirai kuti musazorasikirwa nenyaya dzese dzatiri kukuburitsira panapa. Subscribe, follow nekulaika, macomments ngave macomments anoverengeka anotaurika vasingazive ngavadzidziswe macomment section imomomo. Mwari sekuona kwamaita achiri kuita zvishamiso achiri kuita minana achiri kuyambutsa vanhu vari kusangana nematambudziko. Ndisati ndaenda ndoda kukuzivisai kuti muri iyi kubva patakaitora pamakatanga kuona madzimai Noline tiri kugara navo pamba peSly Media TV. Madzimai Noline takavatora zvekare kushamba vakamisa mabasa ese avanga vari kuita kuti vauye vazobatsira mwana nekuti hatina kunge tawana pamwe pakakodzera pekuti vangasangane. Takatora madzimai kubva kushamba kwavanogara takatora mhuri yekugokwe yauya kuno uye pano vauya kuno kuHarare tikauya tikagara navo pano vachirapwa sezvamaona vachiitwa izvo amai madzimai Noline vachivabata neruoko rwavo vachivatengera chikafu nemari yavo pano paSly Media TV. Kune vakasununguka kuti vaise ruoko rwavo tiri kuisa phone number yababa vatiwo zvekare vanokwanisa kuita garden boy vagone kunge vachigadzira mayadhi yenyu zvinhu zvavaita vari kuSouth Africa for more than 10 years nekudaro vakasununguka vachiri muno muHarare. Foni yavo ndiyo iri pascreen baba uyewo zvekare madzimai Noline vari kuti ivo ndiri kunzwa Mwari achitaura kuti ndinofana kunge ndichigara muno muHarare ndichibatsira vanhu vakawanda. Izvo zvine vamwe vanhu kubva pavakatanga kurapa vanhu vakawanda vari kuuya kwavari vachirapwa. Vamwe vacho hatigone kukupai matestimony pano nekuti tinenge tisina
consent yekuti tivaise paTV, asi tiri kukuzivisai kuti kune vanhu vari kubatsirwa pano, kune vanhu vari kuhakwa zvikwambo zviri kutaura varoyi vari panguva yakaoma namadzimai Nolin, vari kuita kuti iwewe ugone uchitaura nemuroyi wako achitotaura zvaanonzwa. Tichadzoka sekutaura kwataita kuti vazotsanangura nyaya yekuti iko kunonzi kuhaka kunombofamba sei nekuti kuri kuconfuse vanhu vakawanda pano paSly Media TV. Chandiri kutaura ndechekuti vari kuda imba yekuti vagare muno muHarare vachibatsira vanhu, asi pari zvino havana mari yekuti vagone kunge vachirenda imba, asi tiri kungoti vari kuti kune vane mwoyo wokuda, tiri kuziva kuti kune vanhu vari kunze kuva nedzimba dzimwe dzakangogara kana makasununguka muchitendera kuti vaite matare pamba pavo, asi munhu anoshandisa mishonga, munhu wekwamwari, makasununguka kuti muofewo dzimba dzenyu kana muchizoita mamwe macontracts kumberi muchizowirirana nawo. Aiwa, ndangoti ndingoisa appeal iyi kwamuri. Izvozvo vari kushandira vanhu vari pamastudios eSly Media TV. Tangoti tipa jekese ipapa. Dzimwe nguva munozongona kunzwa pavanenge vari mumatare ndichidayira foni yavo kune avo vanenge vari kuda kubatsirwa. Hapana chitsotsi chiripo, ndiri kungoitawo standby, ndiri pakati pekuti vari kuvatsvaga ndipo tichidayira foni yavo, nekuti ivo vanenge vari mumatare vachibatsira vamwe vanhu vari kudzikinurwa hama dzangu. Tine vana vakauya pana vakadembedzanwa, vakabatwa, varohwa nezvinhu, vakadzokera vakufamba. Hatisi kutaura zita ravo, asi zviri kuitika. Kune vanhu vakauya pano vaine matambudziko anotyisa, vamwe vachiti ndinoda kusvitswa mudzimu, ndapoterera, asi uri kuramba kubuda, midzimu yakabuda. Kune vamwe amai vakaroverwa video call vari kuSouth Africa, vakahaka vari ikoko, chikwambo chikataura chiri pavari kuti ndiye mukadzi wangu, handisi kuzomusiya. Tine hama neshamwari dziri kuitirwa mavideo phone calls vachigona kupora paTV ipapa. Madzimai Nolin vachiita mbinana. Tigone kunge tichikuratidzai nekuti tinenge tisina consent iyoyo, asi ndangoti ndipupure. Vamwe vanoziva muridzi muchatozvipupurawo muri kwamunenge muri, vanenge vakasununguka tichavaunza zvakare pano paSly Media TV vachipona. Asi tiri kuti sekutaura kwavaita vese vari kutenda kuti kuchina Mwari achiri kuporesa vanhu. Namba dzamadzimai ndo dzatakaisa pascreen ipapo. Vatsvagei mubatsirike, asi maconditions avanenge vachingoda, mukangoti ndipei madetails pafoni pavo ipapo, tinongokutumirai madetails epavanenge vachiwanikwa nguva iyoyo, uye nezvavanenge vachiexpectawo kuti muye. Kusiya kwavakaita mhuri yavo ngakurege kukukanganisai pakuti kana vakuti ndiri kudawo kuti kana uda kuti upinde mudare ndiri kudawo $100, kana uda kuti ndihake muroyi wako auye apa utaurirane naye, vakati ine zvinenge zvese zvinenge zvaakuita $200, baba naamai vanofamba pamwe chete. Zvitarise wega kuti saka anozobhadhara school fees yevana vamadzimai Nolin ndiani nemurume wavo. Mukaona panenge pakanyorwa contacts avanenge vachikupai, mukaona akanyorwa kunzi Master Zidongo ndiye murume wamadzimai, musazokadzika makufunga kuti ko toda kutaura namadzimai vanhu vakuti tiise mari yedare sei pazita raMaster ndiye murume wamadzimai. Ndati ndipa jekese ipapo. Nekudaro toda kukutendai mhuri yeZimbabwe nekubatana nevese vakaita chikamu mushure mekunge vasvika kwaTete Tilda. Kune vanhu vakadoneta zvinhu zvakawanda, tinoda kukupai mbiri. Vachiri venyu baba naamai vekugoko ava pamwe chete nemwanasikana wavo, zvamunoda kuti muvaitire nemanyemo amunoda kuvaitira vaitire. Nevada kungotenda madzimai Nolin, aiwa makasununguka, ndevenyu. Isusu Sly Media TV neStar FM tiri kungoisa vanhu kwamuri, tichingovaka mazambuko ekuti vanobatsira vagosangana nevari kuda kubatsirwa. Ndo jano redu ratino playa pano paSly Media TV. Zita ndinonzi Sylvester Tapfumanei, the brains behind Sly Media TV, a TV that started in United Kingdom, where I had gone to college to study media. And I'm qualified in that field, and the papers are there. There are rumors that are going around that I have never been seen graduating at any college. I started my media studies at Midlands College in Kwekwe, and then proceeded to Kosa College in Harare before when I joined ZBC. And then after that, I went and graduated at Bedford College in United Kingdom. Kuna arikufamba achitaura makuwa ekuti hapana chinozikanwa, hana zvaanoziva uyu, zvakadaro vamwe vazhinji vachi
especially my journalists makambosangana nazvo. If you want to see my certificate, genuine ones, they've got a center number or a candidate number, that of Edexcel in United Kingdom. Ndangoti ndipajekesawo futi ipapa nokuti zvakapinda munzeve dzangu kuti handina kunge ndichienda kuchikoro uye zviri kutaurwa nevamwe vanhu vandakamboshanda navo vari kuedza chete kuti vangodzikisira zita rangu. Zvisinei, TV ino ndeyamwari yakanamatirwa nababa agoti iri kupfuurira mberi kuti iite mabasa aya. Yakanamatirwa isati yapo 2001 ikazotanga ku UK ikoko, kuno Zimbabwe ikazotanga 2017. Mazvita.